Pamusoro ichangamire, makurukota nedare, titenderei ndiverenge claim iri pano inoenderana naamai vari pamberi penyu apa. Amai avo vanonzi Josephine Onorio. Nhau ina amai avo kana yavadaidzirwa nedare pano ndeyekuti vatsanangurire dare rino kuti vaida kuzviitisei kuti nyaya dzangu tonge dzatungamidzana dzine makunakuna. Amai avo vakatuma mwana mudiki kunonokora dhaga kana kuti ivhu pasi pebox kana kuti pecoffin rine munhu akafa iye pakunovigwa. Saka amai avo vakatuma mwana kuti nditorerewo dhaga pasi pecoffin kana kuti pebox rine munhu ari kuenda kunovigwa, mwana ndokubatwa. Zvizhinji vabvunzei kana vati kudii tozoenderera mberi. Ndonyaya iri pamberi penyu vakamire makuru. Maita basa. Amai, dare ramambo riri kuti mutsanangure imi pachenyu dhaga ramakatora raive rei. Ichokwadi here? Raive rei? Dudzai tinzwe. Soroi. Dhaga handina dhaga randakatora. Hachisi chokwadi. Hazvisi chokwadi. Kureva kuti manyepo. Ah, handina dhaga. Mazwi angouya ekunyepa kuti makatuma mwana kuti atore dhaga pasi pebhokisi, mazwi ekunyepa angofambawo zvawo mumhepo ari ekunyepa. Ah, handina kana mwana wandakatuma. Secretary. Nyaya iri kuti nyaya iyoyi yaitika panhambo ipapo kune vakakanda pasi pameraziso vacho yakatogadziriswa ikakurukurwa parufu ipapo munhu asati aenda kunovigwa. Vabvunzei. Amai, nokuti nyaya ikazotsvagurudzwa amai imi mukazooneka kuti mune nyaya mamboteredza dare ka. Ah, changamire wangu kana ndizive kuti pakagadzwa pachitaurwa nhau iyoyo parufu ipapo handina zvandiri kuziva. Muvhireji yenyu makaitika rufu panguva shoma yapfuura. Ndiyari Ndobva kuvhireji kwaZvomaripo. Ndiyari nyaya ndiyari ndiyari ndiyamai manyaya kai pakatika rufu mai manje. Hongu. Nhaika saka mboona kwenyu muvhireji rese kubva wangonyurura imama ita amai vane chimwe chiitiko chavaita. Kana chiri kuramba chiri kuenda tosvika pachichafika. Panhamo pacho mai vapo here? Hongu, panhamo ndakaenda. Ndaivapo here? Oh, makaenda panhamo dzake. Panhamo dzakaitika ikoko ini ndaivapo here? Zvokusaziva kuti mai Zvokusaziva ikoko hatikuzivi handiti ka? Asi hamunawo here kunzwa kuti kudivi kwenyu kana musirimi tatadza kukudaidza hamuna pamakanzwawo here kwenyu kune munhu akatuma mwana kundokora ivhu? Chiitiko chevhu hamuna chinzwawo here muvillage menyu musirimi pamwe takotswa kubata? Ngwemera inodaro kugona bata rangosiya ku. Zvokusaziva kutaura kwaiitika ipapo kuti zvakaitika here. Asi hamuna kunzwawo zvemarima kuti kune munhu akadokora dhaga takatuma mwana asiri inini asi kuti chiitiko ichi hamuna chinzwawo zvemarima chisina inini mukati. Handina kuzvinzwa. Chakakunzwa ndechekuti pane munhu akafa uya kutaura nezvake akunzi pakanokokwa dhaga. Mune ukama here nemunhu akafa? Handina ukama naye. Ukama hune mwana akatunga. Okay. Regai mupurisa akatunga akaenda ikoko Vachibanda. atibatsira. Ndakutumai matumwa nedare kuti endai munosunga amai ava. Ndinoziva kuti pane umbowo huviri hutatu hwamuchataura nevanhu vaviri vatatu tisati tabvisa umbowo hwatinahwo nekwazvakabva. Munogona kutibatsira sezvo nyaya iyo ndikutoziva kuti kupera kwezuva ine chokwadi. Ndikakupai mukana. Pamusoro yedare ndini ndakaenda kundosamona amai ava. Ndasvika muvillage pandakaburukira ndichingotanga kutaura zvese ndiwane pamba paamai ava ndakatanga kunzwa kuti zvakaitika ichokwadi. Ndazosvika ipapo Ndakateerera. Handei kuisa. Amene ndaida kutendere kuti vabvunze kuti varume vavo varipo here, varume vavo kuti vauya here kudare rineri, because ndakataura navo. Anzi vari anzi wawe. Dai manditendera kuti mambobvunza varume vavo. Ngavauye kuno, varume vavo ngavauye kuno amai ava. Because ava ndakavasamona varipo vese. Alright. Varume vamai varipo here? Icho ngaipedyo. Uyezve nemwana wokunga akatumwa wacho aripo here? Vachibanda. Ah, mwana ndavo. Ndiwe here vane chiitiko chokugoendeswa kuvabereki vako? Ndivavo chama. Nokuti chiitiko icho chaitika guwa richiuya futi kwatiri riri kutaura kuti baba ivavo vachadaidzwa naChibanda vanozopupura vauya vanzwa chiitiko ichochi nokuziva kuti zvaitika kuna adzimai vavo nokugadziriswa. Baba vakatya vakati pakazonzi panodiwa huripwa zvinozogona kunangana neni. Guwa riri kuti baba ava vakatakura adzimai vavo vakaenda navo kumusha kwavo. Ini handikuzive asi ndiri kunzi saidhiro kwana Chitsato tichienda kuchikona kona ikoku chokumabvazuva. Chimbomira secretary. Baba, madaidzwa nedare. Chokwadi singateereri. Ane purisa kana muratidzwe. Vauya baba. Yena ndiri kuti munditendere kumumbovabvunza baba chiitiko ichi kuti vambiri kudiona chavachizive. Baba, chiitiko ichi kwafiwa chokuti amai vakatuma mwana akanonokora dhaka paafambogadzikwa bhokisi paye panonzi chitunha chimbozorora makachinzwawo. Matata kwainzwira muno nyaya yacho. Right, hadi. Inde ndiri kuti dai kwanga kuri kutaura chokwadi chinenge chakangonaka. Nokuti baba ava ndichitaura navo inini vakati ndiri kuda kuziva munhu akaendesa nyaya iyi kudai. Kurevera kuti ivo vane dini? Right, gomira. Vari kuda munhu akaiunza kuno. Gomira. Izvozvo hazive kuti vanoiziva. Baba, makabvunza mupurisa kuti ndiri kuda kuziva akaendesa nyaya iyi kudai. Pamusoro baba. Ndakawana amupurisa vakutosainisa amai avo ndatobva kumunda. Ndikati ko inyaya ipi iri kuitika apa? Ava ndobva vataura kuti haa ndiri mupurisa wamambo ndakuzosunga madzimai vako ava. Sekunzi pane mhosva yakaenda kwamambo ichinzi vakanokora dhaka. Ndikati ko wati kutongana naye ndiani akaona ava vachinokora dhaka? Zvanzi hapana akamhangara nyaya iyoyo. Ndikati oh hazvizvozvo. Ndozvamabvunzira ndikavaita apa handina kuenda mberi navo. Imimi baba imimi kufunga kwenyu vakadzi ndovatinoziva vanowanda parufu kana pese paungano chingasakise kuti madzimai enyu aya ndovazonzi ndovatuma kamwana aka kunokora dhaga ndovega here vanga vari panhama? Musaziva changa nekuti ini pakangobuda mabhokisi ndikabva ndaenda kumba handina zvizhinji zvandikamira. Asi ndivo vega here vanga vari panhamo? Pakawandiwa. Pavakawandiwa chakasakisa kuti vanominetwe isi hatikuzivei hativazive vanominetwe kunzi kamwana ava vatuma kutora dhaga hamuna chamukambofungawo nezvazvo. Mambonzwa mukuru uyo ambotaura panyaya yabva kuti ukaona pari kupfungaira panoka moto papi apa chakasakisa kuti havazonzi ndivo vatuma kamwana chiitiko chihombe kaichi. Ini ndakatozovabvunza kuti zviri kutaurwa izvi ndizvozvo here? Ava vakati ah kana chandaita hapana kana chandikuziva hapana tichitura kuti ndiwo vanombona. Muri right. Munoziva muroyi aroverehwa sipikiti. Munozomuona kufuta afa. Unotokutaurira kuti musoro wangu uri kudi. Hapana here zvimwe zvamakaita kana kukwara kuti yonzi ah hapana. Nonyadzi mumwe anozvikanda mumvura, mumwe anozonzi afa achiita zvakati, asi kufuta ndokunozosara kune saini yokuratidza kuti munhu ndechi muroyi. Asi pfumike uroyi ka. Ko nyaya iyi isati yauya kuno haina kumbenge yakazevesekana here muvillage? Handina kunzwa nezvazvo. Pandakasvikako ndichitaura nevamwe veukama baba, yaifanira kunge yakatotaurwa nezuro shanu. Kuri kuvillage kwavo? Eh, nezuro ndopayaida kugariwa. Saka havana kuzoitaura nokuti yanga yakuno. Vakadaro ndini sabhuku here kana kuti? Aiwa muno muvillage. Makambozinzwa here kuti nyaya yanga ifanira kutaurwa nezuro? Kuvillage kwenyu. Ndakazvinzwa kuti vaida kuti vabvunze kuti chokwadi apa ava vaida. Kuratidza kuti mukuona kuti nyaya iyi ikatangira kwenyu pakati kunoku isati yasvika. Ikakunda zvaino kusvika kunoku asi yanga ida kutaurwa kupi? Kuvillage kwenyu. Zvezvo zvamunoti tudidiya tudidiya ndotukasika kusvika nyaya kunoku. Asi nyaya yakaita taurwa vachipa chikonzero zvekutoti mwana akatumwa wacho zvaariko kupi? Kuvillage ikoko. Mubvunzo wangu wati pai pai amai ndakata ndatadza kubata pamwe ndabata imimi musiri imi muchiruyeuka ka hakuna here mumwe ndiko kuvillage kwenyu kana kuti wamakanzwawo kuti kune chiitiko chakamboitika kuvillage kwenyu amai ndowakupura vati handina munhu andanzwa izvozvo dai vanga vatipo paye ndakazvinzwa asi zvisina nangana neni zvino apa vati kuvillage kwedu handina kuzvinzwa nhasi uno baba vakubvunzwa kuvillage zviriko here makazvinzwa kuda kuyananisiwa ndakazvinzwa. Regai titaure amofati, regai titaure kudai. Ava ndimedhemu naBhasika vari kupupurirana zvavabva vakaronga kupi kumba hande tonopokana medhemu. Saka nokudaro amai chinenge chakanaka kuno kukudare kwamambo chakanaka ndechokungotaura chokwadi kuti nhau chokwadi ikaitika mambo vari pakukuenzanisai zvino makadai mimi kudhonza tambo Ikokweku kwamuri kutaura ikokweku pazvimarima ipopa ihama dzega dzega muri kuona zvatikaita isu ndisana dotito vacho umambo zvese. Iwe kuyeku kuno vana vedu kwakareba hapana pokuhwanda kana pokudini pokupinda. Saka chakanaka amai nababa zvinonzi izvo kupeta muramba uchiri munyoro unopeteka. Zvino imimi makati imimi mozonzi mambo agona kuti ngazvipedzere mberi tiite tsvagurudzo zvotsvagurudzo zvobatika. Zvakutoremera kumusoro sotsvimbo. Tidai kune vabva here kwana zvimarima kuno mukati umu? Varimo here? Varimo. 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 Ngavadaire. Pane vakanzwa here nezvaitaurika uye zvavangaita uri kuti mwana akatumwa angari upi? Ya zvaitaurika but zvikatadza kunzwisisa kuti zvakufamba sei. Alright. Pano Zvaitaurika zvichinzi kuti ndiani? Zvainzi amai avo vaikunzi somataura anokuita kuti amai vaikunzi vakatuma mwana saka ivo vairambawo pakutaurwa zvaitwa spanhamo vairambawo sokunzwa kwataizviitawo vachiti aina handira kubata zvakadaro kana kuti ndiite izvo zvandii. Mwana wacho mukatombomunzwa here achitaura kuti angave mwana waningi? Mari. Mwana wacho akatumwa nemashoko aya mukazombomunzwa here kuti aive mwana waningi? Ah, sekunzwa kwandikaitawo semanzira andikaitawo ini anga asiri mwana aitawo vainzi murume akafa munin'ina womukadzi wake munin'ina womukadzi womufi ndiye ainzi ndiye akatumika kunze kwokuti mwana akutaurawo. Imimi baba no vari kuno kumberi uku muri chii? Mukomana wemunin'ina wangu. Munin'ina wenyu ka? Uyu uyu ari kunzi mudzimai uyu akatumwa kutenda kunokura dhaka ariko zvake kumaraniko. Ah, panguva iyoyo takazonzwa kuti haana kuzomira somunhu mfuna mudzimai ndokuti musha hameno kudarika kuHarare saka sevanhu vanga vaya nobhazi ronyaradza vakabva vangonzi havaenda vaenda saka ndomaziva Ndinokuda zvishoma vachikamira vasati vagara pasi. Kwafa vanhu vangani kuchizodaidzwa amai ava kwamambo? Ndiani wakamboshedzwa kumashure kwaZvimarima kwafiwa? Mukati mambo hazvina Teererai. Tati kwaZvimarimo kwatanga here kuita nhamo idzodzi? Kwafa vangani? Vakawanda. Vakawanda. Pana here akambosheedzwa kwaZvimarima kuti zvingaite kuti kwaZvimarima kuno vanhu vakavengewa so zvikaita amai avo? Ah, ndisati ndazvinzwa. Navika. Okay. Vanoita zvechiporofita here amai? Ko zvekusvikiwa zvekun'anga? Patiri kuona tingaswere kutenderera isu tinobata macoins kana kuti mashoko. Baba ava vati nhau iyi handina kubva ndainzwa, ndatoinzwirawo mupi? Mambozvinzwa here mese? Vati ndainzwira mupi? Asi pamashure pazotaurwa vazotaura futi kuti ndakazvinzwa kuti yaida kugadziriswa kwasabhuku, asi vati ndainzwira mupi? Baba avo vakapupura kuti ndakazvinzwa kuti yaitaurika kumba ichida kutaura amai asi vairamba, but baba varamba kuti ndainzwira mupi. Izvo zvega zvino picture yekuramba zvinhu zvavari kudi zvavari kuziva. Amai amusi ndimi moga maiva panhamo, paiva nevakadzi vakawanda. Chasakisa kuti mugare apa idhaga ramunotuma munhu kuti munokore. Isatodei matotibatsirawo kana muri n'anga pamwe kuda munorapa kana kuti dhaga ropachitunha rinoshandei, zviri izvo zvamaitibatsira. Asi chokwadi chiripo ndechokuti makatuma munhu kutora dhaka. Handina kutuma munhu kutora dhaka chokwadi pamberi paMwari. Kana kunokora inini dhaka handina, kana kutuma munhu handina kutuma munhu. Ya amai zvakanaka, ndiri kuona ndakakutarisai so muratidza semunhu akapfapfa vastereki kuti asina kunge asina chaari kudii chaari kuziva. Zvinoita uroyi hwakafanana neuhure, anogona kukadzi kutofa nenhumba achitadza kurevera kuti murungu iyi ndeyabamukuru kana ndeyababika, anosvika pakufa. Zvamuri kudii mimi zvamuri kuita nyaya iyi mati hamuna kubvira makainzwa makainzwa kuvhireji ari mabvira makaidi makainzwa, asi avati vakainzwa ava vati vakainzwa kona kwenyu imimi ichokwadi chokuti nyaya iyi hamuna kubvira makainzwa kuvhireji, matoinzwira muno zvekuti kuvhireji yaizongogarwa dare zvaeni musingatoziva kuti chii zvida kuitika. Handina kana munhu akambouya kondisheedza kuti uya. Aiwa ka mama yanga isati yagarirwa pasika. Tati nhau yakanzwika kumaraini. Yakadzika kumaraini. Saka mukuta kuti raini rese rakanzwa apa pawakasvika apa pamunhu wawakasvikira handika akataura nhau iyi kuti anoiziva. Ava baba ava vati vanoidi vanoiziva andi ava ndakanzwa nyangwe asingaizive zvavo. Kuona kwenyu toti hapana chokwadi here? Alright. Right, regai tibva tapinda zvakare. Nyaya dzakadai dzinonetsa nekuti dzinenge dzine makunakuna, saka hatigone chete kungoita pajudgment yekuti tabata munhu nemhosva. Saka regai futi zvakare ndanzwa kuti yaida kugarirwa pasi zvichida munzvimbo imomo pamwe ndisabhuku ndiani kana kuti ndeveukama vane hama yanga yaparara vaida kutoziva kuti dhaga raida kunokorwa iri ranga raida kushanda chii zvichida nyaya iyoyo iri kunanga iri kutozikanwa saka kumhanya handiko kusvika regai tichaita kuti tsvakurudzo dzedu toita kuti nyaya iyo yozodzoka zvakare asi amaida mamuri vamwe makasika zvenyu kungobvuma kuti ha ndaida kusenzesa zvakati tokubatsirai tokuudzai maitiro azvinoitwa kuti kana zvakadai zvinoitwa so zvodai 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 ani mambonzwa mumwe murume uyo aiti ini ndinonamata stereki ndakatanga kunamata gwe asi tanzwa kunzi akazorova futi munhu iye achinamata andinonamata asi akazorova munhu saka isu tese kada tizotsvaga maprofita kuti yaimutisechere vanhu ava kuti anoshereketa here akashereketa here but tine chinoda kungoti tsika nemagariro edu kana zviri zvekuti wakapara mhosva wakangokasika kungobvuma nditoti a ah, mambo ndiregererei ndanga ndafurirwa naamai nhengi kunzi pamwe wakatora dhaga repanhamo repabhokisi repasi panga pakaiswa bhokisi zvichida rinondibatsira zvakati unenge uchinyeperwa zvida pangoti aiwa mbuya kuna zvazvipamhidza chiendai kumba zvatopera but kana makuti westera nguva takazoona kuti mabatwa nemhosva chaji yacho inenge yakura zvikunzwika baba tisati taijambisa kana mune chikwa chamuri kuziva kuti chapamama manzi naamai takasvira ngatirambei mangwana zvinozokunetsai mangwana pazoita dambudziko rakakura pane kuti tibva tazvigadzirisa izvozvi zvimwe zvinoitwa nekusaziva tobva takubatsirai kuti aiwa nyaya yenyu ngaichipere yakadai yakadai ah, mambo zvamutaura ndizvo zvandinoziva zvandinoziva Secretary, ijambise because andimora haina munhu akaigarira apa inye kuti yakauya nepasi pamira ziso nevanhu vane vachitaura ndizvi saka ti ijambisei tozoita tsvakidzo dzedu tozodzoka zvakare baba munodzoka vanodzoka rini musi wa 3 musi wa 3 January samunodzoka musi wa 3 January iri kunzwika tatenda.